pane chiitiko chinoshamisa chinosirisa chaonekwa kuti aiwa Idi Mnangagwa is been pressured manje noda kuti ma-international observers ese abva mutarisa nekuda kwe-child wamuona kuti aiwa this child angafanira kunge ari kuchikoro but now akutosvitsa 3 months ari muusungwa mwanasikana wechikoro ane picture muri kuona muvidhio sanapinda mashoko anobuda nyogwa achiadvocate wakona munodwa subscribe like turn on the bell icon timuna pendo yamajara sanyora achiti this is very sad and sadism at this highest level he takes his children to see statues in China while condemning children of others to a maximum prison. When you think Idi Mnangagwa's evilness can get better, it gets worse. I find it hard to understand why Mnangagwa is like that. Anoposta picture muri kuona iro anonzi aiwa Nicole Chabata, one of the average of 78. Arkunzi is a student who is supposed to be writing exams this year. She's still in custody and tomorrow schools open. Pana patikona twakomna vari pachivhugera chiti aiwa uyu musikana anonzi Nicole Chabata uyu ari kufanira this year achitogara for my exams ake I think maybe ordinary level examinations or A level ndokuti aiwa seems like amwana ku high school pana pari kwachinzi aiwa this year anofanira kutogara maexams ake but the regime yatikuona kuti Idi Mnangagwa anototi aiwa anoenda nevana vake unoona mastatues kuchina uko but macitizens vana vemo anavati aiwa kunyange mune maexams garei muusungwa mwana asina kana chaanoziva mwana asina chekuti akapinda nyange murodhi akataura any mantra kana any slogan ane munhu anomutevera but nekuda aiwa kwema-insecurities avo nethe opposition chimutidze mafungiro enyu muri kudei pamusoro pechiitiko ichi pinda comment section medu subscribe or like turn on the bell.